madoko ana mandiweta wene naodzo manhoko dzozwara chifumba mwedzi uno wakubvumbi wamonzora kwaiwa gomangariwa naPatron Murimoga kubazi rinoedzana nowori roZimbabwe Anti-Corruption Commission. Mhirigori yomubato rawo iyi pairi kupera bano kuti Murimoga ari kuti wamonzora wagoba mari ibodziyo yaigoreketiwa namaitokozani kupe kuti wamonzora wane zvawakaita zvisiri kuzikanwa kuti zvii. Ticharamba takangoringa tichigokunyepai mabi yangu kureketa kuno bato roZANU-PF peno riri kuita zvokuisana rega rega kana kuti richari godini paribagoziwa, asi kwai bato roZAPU rigomira kuti rigone kudedza pokare kubva mudare reparamende Simon Kayamoyo, Stembiso Nyoni pabodzi pona Ken Matema wari kuti watatuwa wachiri mubato roZAPU. Izvo zviri kubva zvanetsa kuti warigotekaira sei. Heno tichagoramba takaringa kuti wachaita sei mubato roZANU-PF nhau iyi. Mutongi mukuru uri kuMaraba kwai agotanikiwa manyepo yache aagoitira mutongi Erika Ndebele. Kwai mutongi Erika Ndebele zvagosenzesiwa kuti zvimudzingise basa kureketa kuno zvinhu zvanga zviri zvomanyepo zvega zvega. Heno kuti nomanyadzoyo wari kuringa paiwo mutongi mukuru uri kuMaraba. Toramba tichiringa kuti wachagoita sei nhau iyi, asi pakanyangaritsa pamabi yangu. Wabasa wehurumende watiwo wakuda kutanga kuenda kubasa mazuva mairi ega pasvondo nokuti ndo zviri kuenderana nemari yawo. Bazi rawo rakawamirira roConfederation of Public Sector Trade Union ndo rareketa izvi mutsamba. Tsamba iyi yaendesiwa kuvakuru vehurumende zvokuti paribe agoziva kuti zvii zvichagoitika, asi tiri kuimba kuti vachagoita kuti zvinhu zvitekaire zvino. Taramba kuramba tichiti manyongori yakadari mabi yangu. Wamunangagwa watiwo wari kuchema nomhuri dzavanhu pfumbamwe wakagwarashiwa mutsaona yomugwagwa weHarare kunoenda kwaMutare. Tinoti wanhuwa warambe wachizorora murugare. Mhuri yapo munakopa akapfuhwa nemapurisa gore rapfuura yati iri kusungisa mukuru wemapurisa pabodzi pono gurukotaro zvinoitika munyika kazembe. Kwai wari kuda mari yekuAmerica inoita $430 anonhanhatu. Heno kana wagoipuwa mari iyi mabi yangu toramba takandoringa. Mumwe womupurisa anonzi Wellington Mukanganyama apuhwa makore mapfumbamwe okugara mujeri mushure mekunge abata chibharo mubvana anga ari form 4 gore rapfuura iyi. Kwai mubvanayu agoendesiwa nawamai wache kumapurisa okubhangeti achinzi agoba. Kwai mupurisayu paakasiyirwa mubvanayu akabva aita zvokumubhinya. Idi wanhu wakadari wanoda kupuwa kana makore akawanditsa chaiwo ekugara mujeri. Toramba tichiti heno kana zviri zvegazvi. Kuno vamwe wapwere wanosvika 55 wanzi wabatiwa dziwa mupengo pachikoro chibodzi chonzi Sacred Heart Girls High School chokumzingwane. Heno kuti makatolike achagoti kudini kana kuti wapwerewa wanga wari pai kuti wagobatire chirwerechi wakawanditsa kudari. Toramba tichiimba kuti wari kubatsirwa uye panosaya kana mubodzi anopfa. Wanoona nezvokutepfenyura zvomunyika weBroadcasting Authority of Zimbabwe watiwo wari kuda vanhu kuti waise matsamba awo kana vari kuda kuti wagopiwa marezinesi okutepfenyura zvinhu zvopadande mutande kana zvinhu zvomuchina yechimanje manje. Toramba tichiimba kuti wazhinji wachagoita izvi kuti zvireruke. Titatamuke hedu kuenda pasirese. Kwai kunetsana kuri kuitika kuDhafo yekumadoka zuva kuri kuramba kuchinetsa uye bazi rinoringa nezvenyika dzopasi rese reUnited Nations riri kurwadziwa nezviri kuitika zvinhu. Rati iro riri kutadza kuita basa raro kana kutadza kuyamura kuti zvinhu zvizvi zvipere. Heno kuti zvichagopera sei mabi yangu. Sudani yodzasi kwai ingangoita kushomeka kwezvinhu nokuti wanoita zvokumagonyeti wari kuramba kugopindamo nokuda kwokuti vanogona kundobhombiwa warimo. Paribe anoda kupfa mabi yangu. Heno kuti wachagoita sei wanhuwa. Wanoita zvokuchera zvinhu zvopasi chigare watiwo kuno guta roAten riri padhuze neLuxor kumaIjipita rino makore mazviuru zvitatu riripo rawakiwa
rawawanikidza nyasi wati kuboyana kwawo nogutari kwaita kuti vanhu vazhinji vagokwanisa kufunda zvakawandisa zvaiitika pasi chigarepa. Toramba tichiimba kuti zviri kuitiwa mune zvakanaka izvi. KuBrazil chirwere chodziwa mupengo chaita kufunya chisero mabiyangu chiri kugwarasha vanhu vanopfuura zviuru zvina pazuva rega regani zvinotorwadza palibe kana kuziva kuti zvii zvichagoitika kuti zvipere izvi. Toramba tichiimba kuti kamushonga kodziwa mupengo kanogona kundovabatsira zvikaita. KuAmerica kwapfuhwa munhu mubodzi akapfa nevamwe vashanu vakakuwara kunyika yoTexas. Kwaidunhu ravo reTexas raita kunetsa nevanhu vari kundoramba vachipfurana. Hino kuti waBiden wachagodini, asi wangova kureketa kuti wada umboti waedze kuisa mapapiro owanhu vanopfuti pakawanda kuti zvireke kugoramba zvichinetsa izvi. Mukahatikidzwa kwanyasi kwaridziwa kwenje kunyika yaQueen Elizabeth wechipiri kuBritain nokupfa kwomurume wache mwanakomana wamambo Philip. Toramba tichiimba kuti wachazorora murugare watsanuwa uye mhuri yese ichanyaradziwawo. Tiri ipapo mabiyangu togumira pano kwanyasi. Ndini wenyu Mhanduwe Onhau.